Hello guys, hi guys. Say. Mascara say guys. How many are we? Not yet. Can you take? 5. So take better. 5. 5. Oh, I'm going to manga no kareba. Nagazo kuota. What's going to I'm going to Email. was ngadi wa 12 ngadi wa grade 7 ne 6. How many are we? 50. And little life now 50 more years. Okay guys, let's say guys, can you please take others and share the live, at least you got to shake 500. Let's shake 500. Just take others and share the live. Shake 500. We've got a very crucial story. I told you to only son and Batsirana. And it say mass Zimbabweans and sema diaries. And it Tangaima Tega check and share the life so that we've got a very sad story iripanapa. And Shandru that's an check. Can you please take Munuvan Honosia? Because you know that one have took chaga. Very from my friends list ako you. When I took chaga under one sekuliako. Saka please just take people this one Siva Apasha Ipasha Siana Tukudapanap and more so that we solve the story once and for all, and we hope our fellow sister Wachina Ipanap and Itiga. Tavikchi 250. Right. Hey guys, the time chingo take gamo, time take gamo, guys, take guy, tikrumize kufamba tegai tikrumize kufamba tine nyaya tina yopana papa ngocha ndidedzere my friends enyu ese mategei because tikutsvaga certain people panapa saka these certain people might be on your friends list or might be pa diaries saka the moment you take vamwe vanhu ivavo pane zvanotoziva chete kana panonoseka pane zviri kunyorwa sina kumira musha zvakuimukuseke ndabatwa ubatwa ivivi aiwa bo right. Fambai guys, fambai mundiudza pamunenge kana taita bo tasvika mundiudza kana taisvika kuda timuye neuwandu hwenyu kuda timuye neuwandu hwenyu tapachiko chiri kusimuka tiri kuchi tava 250 manje kanini msatava nevanhu alright guys, maswera sei mamuka sei guys, take others and share the life. Maswera sei mamuka sei guys, sanibonani ninjani dumela hasi madekwani mani machera nabudhi muri sei guys pagwaseka ne maseka guys. Okay, tiripana pa with me today nasi tina a fellow sister nditika a fellow sister vatina vopano vanyanya yava kuzotiudza and then tona totangira kubatsirana papi. So munhu ari kurwara zvakanyanyisa anditika munhu ari kurwara zvakanyanyisa, so I'll be asking questions kuti vakudzei nyaya yacho. Imini kutaura vanotaura zvavo anditika kutaura vanotaura zvavo but I think chiri kuti netsei kunyanya kuzofambawo nekudididi but kutaura vari kutaura zvavo anditika right. So my sister vanogara nemwana wavo ane 13 years 12 years I think. Musikana uyu uyu mwana uyu amuri kuona uyu anditika vanogara nemwana wavo uyu anditika vari kuno uku kunzvimbo yekurustenburg inonzi Tlavani anditi right. Mama right, makataka kurwara rini? 2 months. Alright, muchirwara right. Saka marwara kudaro chii chakaitika? Makaenda kuchipatara here kana kuti chakafamba sei? Makabatwa HIV. Alright, tobva mapiwa mapirizi. Okay, saka
muntu wapera nasai waitaiwa pana kushata saka imimi mama ndikunzwa kuti maZimbabweans ari muno muRustenburg anga abatanidza mari kuti minde pane mari iripo yekuti vaende kuZimbabwe ndizvo saka chiri kunetsa kuti minde kumba chini mari yacho yakavhunduka yakabvururuka sei pane munhu wanoipereka 400 ndobva aya akatora mari yake unoziva mwana kuti pasara mari pamari yamamai saka chiri kukumisa imari kuenda kumba haikuona kuti kunzwa kwandaita kuri kunzi kuenda kumba vanhu vari kumusha vari kuti havasi kudai kuno kuZimbabwe handiro dambudziko havasi kukudai ndiani ari kuZimbabwe hanzvadzi yenyu muchibva kuZimbabwe mimi muchiuya kunoku makanga muchibva kupi kumba kwanzvadzi iyoyo ane mukadzi saka pamakatanga kurwara imi muchimudza kuti ndarwara ndakuda kudzika kumba ndopakati handidi kuona kuno kwanzi nemhaka yei kwanzi une HIV saka kana uchinzi une HIV haufaniri kuti haudiwi kuti udzokere kumusha ndopapindura akatokuita ichikudzai kumusha ndekupi kuHarare kupi kwacho kuHarare kumfa kwose imba ndeyani imba ndeyabereki ndoyari kuramba kuti mudzoke kuzogara ari kugara iye nemukadzi nani vangani muroora uyu makambotaura naye here ari kuzviziva here akati chii hanzvadzi yenyu ndewechingani mbamei ndewechi2 right zvakare kana pandovanga satana mondikorekta handiti sekunzwa kwandakaita nevamwe vemuRustenburg vakandifondera nesiro manero pari kunzi pane mwana wenyu musikana ari kuDurban wenyu wamakabara imi kuDurban anani saka ari kuzviziva here kuti muri kurwara ko hasati auya nemhaka iyi hanzi akaramba kuti handiuyiko chikonzero chiri chei haana kupai chikonzero pamaitaura naye imi vatara maigamu ndio vakaudza kuti handiuyiko mai havana kundichengeta ko imimi hamuna kumuchengeta mwana ise akakurira kwababa vake ndokwakakurira makasiyana baba vacho nandobva mwana aenda nababa ndobva akurira ikoko makambomuona here pakati pesana hamutomuzivi makamuona maitotaura ini kuzoramba kuuya kwezvinzazona mai yake because makurwara because mamuchida kuindiswa naye kumusha tanokusiyai kumusha oright mukati zvemuna bhudhi wenyu ari kuUK ndewechingani mbamenyu ndewechi2 makamuudza here kuti ndiri kurwara akati kudii hapana chakataura akangonyarara ane mudzimai naiye mudzimai ari kuzviziva here haasi kuziva akati chii vakanotora edzei South Africa ndiani akadaro hanzvadzi yenyu ndo yakadaro mukama hwenyu musati makurara wanga uri sei mwana wababa chaiye makura mose saka musati makurwara ukama hwenyu ushamwari hwenyu wanga akamira sei nemadzibhudhi enyaya mamuri vanhu vari right right mune zita rake anonzi Philip ani ta Kamsongozi pinai Philip Kamsongozi ndipinireo Philip Kamsongozi right hamuna sisi here kana mune nyini hamuna saka muri musikana wani pakati pevakomana right baby ndokumbira unditorero manumbers timbotanga kutaura nasekuru vari kumusha vako vagamuchire mama because mama handifungi kuti kuenda kumba iproblem handiti chiproblem ndekuti vakaenda kumba kokusvikira hapana vari kunzi havasi kudiwa handiti ndizvo baby saka ndipowo manumbers asekuru kana uina titry kutaura navo sekuru so that mama vakangonzi vakati ngavauye tivatsvagira transport kwenhomba wobva wandipa sisi vako
vari kuDurban zvakare. Guys, ndochitiko chatinacho chiri kurwadza panapa. Mama ava vari kurwara, handitika vari kurwara kudai so vagara mwana wavo, hanzvadzi dzese, hama dzese dzavasara nadzo, vana vamai vaona baba vavo havasi kuda kuvaona. Masitendi wepano kunzwa kwandakaita landlord ari kuti vachibvawo pana ndizvo. Landlord ari kuti vachibvawo pana pachadi kuvaona pano masitendi. Saka mama havana kokuenda, vari kurwara saka muri kuona situation yavo. Handitika havachakwanisi kuti vasimuke vafambe vachienda. The only place vanokwanisa kuti vaende kukumba, handimoona kumba kuno imba yevabereki kumfa kosi kwakasiyiwa, asi bhudhi vari kuti kuno kusauye. Saka ndizive kuti hama kana takurasa hama dzedu nekuda kuti varwara, hakuna munhu anoaplya vedu wei kuti arware. Ende chirwere ichi hakusi kunzi kufa aiwa. Ende chirwere ichi is not the end of the world. Ende hauchiapply anditi chinogona kuvinga uri mumba usina chauri kuita kana chakaipa. Ko vana vanozvarwa neHIV yaya chinozodati kudii? Kune vana vanozvarwa neHIV vasina kukumbira. Anditi hasi munhu wese anobuda kunze kwachinotsvaga chirwere ichi. Vamwe vakachivigirwa mufunge. Anditi umwe akachiwana mutsono mufunge, umwe akachiwana mureza mufunge. But hama kana takusvika pakudzana masviko akaipa kudai so kuti dzokera usauye pano because wakanotsvaga edzi dzako, then it's so wrong. Saka munhu dzasisi venyu vaende kupi? Sisi venyu kune imba ichisiyiwa nevabereki yakasiyiwa chinzi family house. Zvinoreva kuti family yese ine kodzero kugara ipapo, vana vese wedza musikana kana kuti vakomana. Saka sisi venyu munonzwawo sei kana vachidai so vari kudzingwa pana landlord kuti handisi kuda kuti muforeigner adi agare pamba pangu achirwara kudai. Anditi saka voenda kupi sisi venyu ava? Voenda kupi? Imba iripo, vabereki vakasiya vati imba kana mwana wese maproblems anodzoka pamba kugara muchibatsirana muri vanhu vamwe chete. Moparadzaniswa here nechirwere kana muripo? Handitika hanzvadzi dzasisi vedu ava handitika vari kurwara vari apa. Please ivaione moyo. This is not right, this is not correct. Mufunge. Saka voenda kupi? Havagone kufamba, vanotobatsirwa nemamwe maZimbabweans pano pacommunity kuti vavachinje even kumadhaipa. Ndana kutenga madhaipa baby. Madhaipa muri kumaona kuti mama madhaipa napamba muri kutengerwa nani? Namaigreachers vanouya muZimbabwe namunongosivawo. Right, ndoda kukutendai maZimbabweans ese ari muno muTlavani munomu ari kubatsira. Handitika mama toda kutenda ichi rambai muine mwoyo wenyu, sagumire apa, rambai muchienderera mberi. Ndo kunonzi chinonzi munhu hunhu. Zvamuri kuita izvi mukuita zvinhu zvakanaka stereki mucommunity. We are showing love. Mama hamuvazivi, makasangana navo muno mukugarisana kuti mumwe wedu muzimba, but you are making sure kuti vauya vageza, you are making sure kuti vauya vaenda kuclinic kunotora mapirisi avo, you are making sure kuti vawana mapambasi ekuti vapfeke. Regai titrai kubata hama dzaamai, tione kutaura navo, tione tingasvisana papi mukurizina kuti vatendere. I don't think kuti kuenda kumba ingata problem. Tinovatsvagira transport voenda kumba. Taendesa vanhu vakawanda vanorwara zvamunoziva imimi. Vamwe vachizonosvika kumba wokuita zvinoitika sivave kumba. Handimaona kuno kwatiri kuno it's a foreign land guys, hakusi kunyika kwavo. Ndiwadzona namba dzeku-UK dziripi? Ndopa vamwe vedu vari ku-UK vavafonere direct. Kuti tine varume vatino vakawanda vanogona kufonera bamunina vari ku-UK direct. Unadzo nditipedze ku-UK tichiona dzehanzvadzi yavemwe ku-UK, so that ndipe vanhu vari ku-UK vavafonere direct. Ma? Okay, enda kuchitsvaka. Sisi vacho. Sisi vavo? Oh, vavaya. Vari kupi apa? Sisi vavo vari kuAmerica kavo? Vari kuAmerica ka sisi vavo? Vari kuAmerica sisi vavo? Ndimela melikai. Ritenlikai. Riten. Vari kuAmerica sisi vavo. And then what's going on? Ndiri kuona profile picture hindi ndenge bezi. Profile picture wantaridza. I know this person must. Sisi wenyu
Right. Let me start with the sister to send a booty. I'm very feeling prefer picture this here. Oh, and you know that do what's for it. Unafanya Do what's for it. That ku WhatsApp. unafanya WhatsApp ku US Do what's for it. and in application inafona direct number ku US. Munayo. Tishanza phone yenu. Alright, handi nayo. Today number. Oh, application yeah. Let's see. +1 4 2 3 4 3 7 1 5 1. Chitele. After here. What about TC WhatsApp to WhatsApp? Try. Ili WhatsApp. Yakapita WhatsApp nayo. Bamsaka not ku states anga chikuma kusense ni guys. No. Hello ma. Try it. But vanhu vakawanda vari kuti vakaenda kuZimbabwe, I think option yanzi ngavatore medication ari kunokuwanirwa food plus Kokumba. madiaries ari vanzi kuZimbabwe kana vasikadivi vanokwanisa kungosvika vatori mawa. Ko vakaramba vari kuno kwanobatsirwa nani? Right. Okay, my diaries ndiri kunzwa izvo zvamukutaura kuti ngavanambe vari kunotora medication, but remember there are issues to consider as well, factors to consider. Kuno kwacho she's seriously sick guys, and it vanogara nemwana ane 30 ane 12 years ush, and it and then vanogara vakadaro, and then positive say zvozodii, she is seriously sick guys. Unovafeed and it vanofeedwa nemwana uyu, vanoitika zvese nevanhu, and it zvozoita sei? Because in terms like this kuti vakurwara kudai, so Kumba will be the best guys. Kumba will be the best. Medication vanopiwa kuno kopiwa transfer letter yavo, and it voenda netransfer letter Kumba, voenda clinic iri padhuze vononyoresa. Amen. Because anotranzi kuzimu kwacho anotariswa nani kana pasina ari kuvada. Kuno wacho anotariswa nani? Kuno kwacho next door mutswana ndi mukadzi. Pana mai va next door gara mu next room. Ndio vari kupota chivapa, but munoziva vanhu vanozosvika kupi vachavabatsira. Mutswana auya apedza kupa chikafa pako chikafa fidako. Vafidako vacho. Mutswana apa abika chikafa kakavapa. Anozosvika kupi achivapa. Landlord dzako sachavadi pano, vanobva pana vachienda kupi? Landlord akati mubuderini mama? Hanzi anytime. Landlord akuti vabude vaende, saka havafambi, anditi vanotsvaga imba se vanoenda kupi? Ndiani landlord anovatora?
gona gara kana ataje kusimbira mutende simbira ngechembere That's my try for another number in UK. Yes, I go to UK. No, not very important that I think they are because they are pambanditi. You can send up you a gamble, feed the mama. You can send up you. The name is Zimbabwe, Sekurwa Kuramba. Name one of them scanner Kuraba Kuya. Ku hospital vakatodzoswa guys, ku hospital vakatodzoswa. Ku hospital vakadzoswa guys, ku hospital vakadzoswa. Ku hospital vakadzoswa guys. People have tried guys. Andifunga kuti vangachengetwa mubasina kuenda. Ku hospital vakatodzoswa. You have reached the mailbox of 7. Mama, makaenda ku hospital. Makaenda ku hospital. Mukanzi chi? Magara for 2 days. Magara 2 days chikanzi chi? Chikaidzokera ikumba nditi. Nditaura ku hospital vanotosvika kana vatavadzosa kudai so vanoenda ku hospital kupi? Ku hospital vakadzoswa guys. Vakaenda ku hospital vakanogara 2 weeks vakatodischarge vakanochenda ikumba anditi. Vakaenda ku hospital vakatonzi chidzokera ikumba. Saka please Philip Kamsongoza, I'm trying to fonera ku Zimbabwe ava haisi kupinda pamwe kuda vakatodzima wavo foni yavo kuti havasida zvokunetswa handisi kuziva. Medication vanayo guys, medication she has medication vanayo ndoiri kutonzi yapera vanofa kunotora manje paclinic apa padhuze nepavanogara. Ndikuti mukutora clinic kupi padhuze panapa munomutla vanhu. Medication vari kunwa vanayo medication yavo. Vanayo medication. You have reached the mailbox of 772. Avari kubla Zimbabwe vakatodzima foni yava. Medication vanayo guys, medication vanayo. Hamuna kudya vanhu, hamuna kudya mama. Muna kudya imi ndema boti mumwe musiro kana mitatu. Vape vawedzere. Vape kana zvitatu futi. Ngavadye. Medication vakapiwa vanayo. Monique mubvunzo wauri kubvunza minotoda tikupindure nchiti chi medication vanayo. I don't know. It's right, I'm trying to call sekuru vari ku Zimbabwe havasi kubata phone. Sekuru vari ku Zimbabwe havasi kubata phone. Right, better. Vanonzani? All right. Makadiko hanzvadzi Philip. Tiripo hanzvadzi zita rangu ndinoitwa SIS MELLY. Asi ndofunga hamugoni hamundiziye zvenyu. Okay. Hanzvadzi sisi venyu kunoku hazvina kumira zvakanaka hanzvadzi yangu mwana mai vangu please sisi hazvina kumira mushe kunoku. Madii kutorawo sisi nhai mwana mai. Zvazvokunya mutaura maira akanaka anombosata. First food parudiwa mari. Mari 1 handina. 2 inini ndakanga ndasuggesta pekutanga kuti ngauye nalisi mwana wake vauye vagare kuno kukumba nokuti kana ndamutora akauya ari ega kunoku hapana munhu anozokwanisa kumugezesa kana kumuchinja mapamba. Nokuti mudzimai wangu anoenda kubasa. Ndakanga ndasuggesta lisa kuti handibva aramba saka ndodii manje mimi. Alright, no ndapanzwisisa. Muri kuti mari yekuti vauye kumba?
ndakati ngauye but ngauye nealisa mwana wake. Alright. Aiwa ndakunzwisa hanzvadzi yangu, ndakunzwisa ipoint yamukutaura. Anokwanisa kuita take care ndivachengeta kunoku. Anoyarega hapana anokwanisa kuita take care because right now I'm not going to wait. I'm kushanda. Alright. Aiwa ndikukunda panzwisisa. Alright. Regai nditry kutaura nalisa hanzvadzi yangu. Thank you nemoyo wako hanzvadzi yangu. Ndapanzwisisa. Point yako inonzwisisika. Regai nditry kubata Lisa uitinzoti Lisa uyu ari kuti kudii because misisi neva ina kumira zvakanaka ende pamba pacho pari kugara landlord akuti ngavachibuda. Saka ndakatarisa hangu kuti inini ndakangoudzwawo nevamwe maZimbabweans. Ndakatarisa kuti vachitobuda pano vanoendepi? Hapana. Animona plus havatofambi saka panonetsa. Andiri mukuzoona mazi. Saka ndisakati mwana wacho chinza ariko kusaundika ngauye kuno kuna mai yake. Alright. Regai ndimubate sekuru ndozokuudzai. Alright, thanks. Right, mavanzwa hanzvadzi yenyu. Hanzi handisi kuramba kuti muuye, asi ndiri kuti mukadzi anoenda kubasa. Munozopichinja mapambasi nani? Ichokwadi handiti. Regai tibate Lisa. Right, ndipei namba dzaLisa baby. Waisedi phone. Hazvina basa, ndimai vake. Murume ungakuchisa murume udarika mai vako. Ungakuchisa murume udarika mai vako. Anoenda kumusha unogara mwedzi namai vakachimeka chati vari kumwa treatment avo zvakanaka. Vanorikavha. Odzoka hake. Vogona kuzviitira vega. Odzoka zvake. Ende zvitogona sekura it makes sense wo zveshuwa. Kuti ndinozomangike mune mwana musikana dei uchinzi hapana mwana musikana aripo. Handiti maiona. Taita hapana mwana budhiya nyangwe ivo vanga vasingazvitauri. Because aizati mwana wamai wangu hana kubaraka mwana musikana. Saka responsibility yedu. But now makazvara mwana musikana. Okay, ndipo wadzwana. Nai mama, for instance Lisa uyaramba, uyu mudiki agoni kuenda nemere kumusha mudiki ushu pane zvikutonetsawo chii dzedu asida tuende nokuti mukatibudira pachena tinogona kubatsira tichiziva patikusama kubatsirana takatowanda ikoni tatore 2000 tinogona kubatsirana zvokuti inde kumusha mari haisi problem tinogona kutsvagira mari kuti muende kumba but problem ndechi mwana upi munomwe mwana mukomana ari kupi ari kukimbali orai saka akati kudii akadii akarumwa nembwa saka zvinopinda papi pakuti muinde nemwana musikana uyu kana uyu mukuru aramba Lisa unoda kuenda kumbere haudi mudika haasi kudawo kuenda kumba heshi pane nyaya mudika haasi kudawo kuenda kumba ora ndipe namba dzaLisa chitoni no it's okay Rati it's okay thanks tasina kuzvifungawo tasina mbozvifunga sorry munhu anga akabata anga asina kuzvifunga wadzwana dzirimo asimo dzitsvagewo ndipetoni. And guys, let's consider mwana uyu 12 years mudiki for such huge responsibility. This is a huge responsibility, guys. It's a very big responsibility. For mwana uyu mudiki kuti angainda through that. Iye Lisa uyu was the perfect person kuti adi aite izvi. Munoona mama zviri kuitika ba. Sekuru ari kuti havana kuramba pada kuti muye nemwana. Munoona kana kuri kuti mwana uyu atitirambira ka. Munoenda sekuru hapana panofa kurasai. Nekuti kumba vasi kutoramba. Kuti muye asa point yawo ndekutaura kuti andani chichika kuti anozovagezesa ndiani animona saka mangosvika kumba imi mika hapana kuti vakati kudii kana kuti chii
asi dai vanga varamba kuti handisinotai manje vari kuti kumba ngaauye asi ngauye nechi nemwana wake musikana. Mama Lisa akaroorwa here? Sandi, let's be honest and realistic pano. Kana ndakaroorwa nemurume wangu, mai vangu vachirwara kudai, anditika murume wangu atombonidhi kunzi anoswera achikumbirwa nevanhu kunzi tokumbira mukadzi azipepa mama. Ndikunyepa pamini. Ndimai vangu achitombonidhi kuti anzi ngaakumbirwe murume kuti ngauye. Iye pakanzwa kuti mai vari kurwara same moment anga asava panguburitsa kana mashoko akataura ari echekwadi kunzi akataura. Haana nidhi mwana musikana kutaura mashoko iwayo. Aida akaudza murume wake same time kuti mama vari kurwara. Handiti mama havana munhu ndopavasvika apa. Ndokumbirawo kumboenda kuna mama. Handiti ndimboona kuti mama vari sei. Kana ndichina nawo kumusha ndimboenda nawo kumusha. Akaudziwa akanzi chi? Kanzi hapana? Wakatora action ipi? Akanzi chi? Ora chini pa namba dzalisa dziri kutsvagwa. Ani muri kuona nyaya iripo guys. Mai vako chaicho vakanzi varoora zvekusvika pakadai guys, let's be honest. Unotombozva chinidzi approval yemurume kunzi enda kana usaine ndanotokaroorwa. Ini nangu ndiri nimereji yacho ngaipere. Ngaipere zvayo mereji ndinoenda kuna mai vangu nochengeta mai vangu ini. Ngaipere zvayo. Anditomboswere ndichitsvaga danzi kwaende kumbowaona. Alright. Okay. Tadziwana namba rekaiti fone toni tinzo tantude murume alisa nambofona here mama. Tora fone saka atozvisi munogara. Okay. Has changed. Please consult directory inquiry. Akachinja namba. Mwana akatochinja namba uyu guys. Ndizvo iri kuita kai? Mwana akachinja namba yake. Mainzwa kuti ati consult directory. Mwana akachinja namba guys. Mwana uyu akachinja namba. Mwana uyu akachinja namba guys. Mwana uyu akachinja namba. Mati mukuinzwa. Mwana akachinja namba. She's no longer using the same number. The number you have dialed has changed. Please consult directory inquiries. The number you have dialed has changed. Please consult directory inquiries. Anti murkona. Okay guys, the other thing chiripo ka okay, ndikuona ma suggestion enye kuti ngavatsvatsvagire imwe room, it's gonna be difficult. Tsvatsvaga musikana novabatsira tomubhadhara. It's fine, ndikuzvinzwisa mukutaura, but it's gonna be difficult. Mani ndipe power bank. It's gonna be difficult kutsvaga imba yavachanogara mama nezvavari izvi. Malandlord emunomu guys ka ihondo. Malandlord emunomu ihondo chaichayo yemagermany. Anoona, it's gonna be difficult. Start pa Facebook, tatotry kutsvaga kudhara kuFacebook, tatry kuenda kuFacebook dara akuchina. Akutamba isiri. Tototamba iri wrong. Hauna tamba ifoni yakadai. Why? Hauna. Ratidzo, I know everything. Ndikuziva zvese. Ratidzo, Michaela, musandimhanyire. I know everything. Before nsanda yapa live, remember, ndenge ndataura navo kudhara, but inini harisi duty rangu kuti ndikudzei. Handiti, vanhu vanenge vaine nyaya yavo ndovanotaura vega. Ndinongovarangaridza pavanenge vasiya. Handitika, musandiidzise basa iri ndinoriziva. Ndatotaura navo kudhara. Handitika, even vakandifonera vese, we had a topic, a conversation ndisati ndauya. Handika tikatokumbira permission yekuti baye live button. Handika tizouya pano. So I know everything, but it's not my duty inini kuti ndinarete nyaya yavo. Handiti nyaya inonaritwa nevaridzi venyaya kuitira ramangwana. Handiti musazoti SIS MELLY. Handitika saka nyaya iripo, mwana uyu haasi kukwanisa kuti aende kuZimbabwe simply because baba vake varipo. Pane dzimwe nyaya dziri kutonetsa dziripo dzekuti kana vasina kukudzai ivo ina handikwanisi kutaura. Handi ndavapa mukana kuti vakurondedzerei. Kana vasina kukudzai ivo ina handikwanisi. Ndotaura zvinhu zvinenge zvavanenge vataura ivo. Handiti saka mukanzwisa ipapo munenge mandibatsira.
Anditika. Saka Lisa, guys, it's out. Lisa kachinja number yake. She doesn't want to be part and parcel of your mother's life. Haskuda. Inini zvandauzwa inini pandataura nawo zvasina kuzokudza inini pano before live. Vati Lisa kabutsa mashiko ekuti mama amuna kundichengeta. Lisa nikakachengetwa baba vake. Anomaona. Saka haskuda kuve part and parcel okuinvwa mukati muupenyu wa mama. Mwana mukoma musikana uyo wamuri kuona ana baba vake. Hanumazviona. Baba vake anove murume angachigara nani na mama pano. Anditi asi baba ava vari kunzi vave neumwe mukadzi vari kutogara naye presently. Saka baba ava ndivari kuti mwana wangu haaende, mwana anosara pano. Kunzwa kwandaita muconversation yedu before life. Antimaona. So I would appreciate Michaela, thank you very much Radzi Michaela, but they wambomira ndaita zvandinogara uita every time tichibatsira vanhu. Handiti dei vatombomira taita zvinhu because inini handikwanisa kuuya ndichiuya pano palive ndichitaura kuti kune munhu azodai akadai kasingatibatsirei musina kuona. Pano panoshandwa nevanhu vakawanda, pano panodiwa V11, pano panodiwa evidence. Handiti ndinowe more reason why we did ask tatokumbira kuti tingabaya here live button vakati yes because there's nothing to hide, right? Zvamangoudzwa izvozvo ndizvozvo. Right. So guys, nyaya iri panapa ndeyekutoita sei? How best can we help mama? KuZimbabwe bhuti havasi kuramba. Bhuti vari kuti ngavauye nemwana wavo musikana azovapepa. Mwana wavo musikana akachinja nhamba yefoni. Haachabatiki. Hapasina pekumubata mwana uyu. Antimaona. So I think they tanga tabata sisasho weko America na budi vari ku UK at least tobatsirana navo kana taona kuti kuenda kumba kuri kunesa havachinokuenda naizvo zvobhudhi vari kuti ngavaine munhu kana muri kuti room kuri kuti yawanikwa of which pachanetsa kuti iwanike kana yawanikwa pochagirwa musikana anenge achimbogara navo ava bhudhi nasisi vachibhadharawo vachibatsira kubhadhara musikana anenge anavo achiita take care of sisi vavo kusvikirawo vadi vakwanisa kurikavha vapora. Amen. Ndokufunga kwangu inini. Anti muri kuona. So mama pane suggestion imwe iri kuuya panapa vamwe vadi vari kuti kuZimbabwe kwarire kune inonzi mashamba show yekuti tinogona kuti kana mashaisisa kana lendo dharamba chinesa kudai anditika tokuendesai ikoko anditi kumashamba show munenge muchengetwa ikoko tichibhadhara mari muchigarepo muchitigwa zvisekoko muchipiwa mapirisi enyu zvikamari kafu mozobuda. Imimi moyo wenyu chawanga uchida kudii mama? Moyo wenyu chawanga uchida kuita sei? Muda kwenda umba. Ndopa ne moyo wenyu. Okay. Saka mukaenda yenyu kumba kuZimbabwe kakumashamba show yoyo iri kuZimbabwe futi. Moenda yenyu kumashamba show kuri nani ka? Kuri nani anditi? Right mama vari kuti iwo moyo wavo urikuda kuenda kumba. Moyo wavo vari kuti varikuda kuenda kumba. Moyo wavo urikuda kuenda kumba mama. Atashaya nebinzi. Ibinzi dzaine mama. Moda kukwatisa binzi. Oh. Okay. Ndibaire namba dzekuAmerica futi toni. Tidzingadayiro here. Mama vari kuda kuenda kumba. Mama vari kuda kuenda kumba. Alright, ndipe ane namba dzekumashamba show ndipe iwo tivabhukire. Ane namba dzekumashamba show tipe iwo tione tingavabhukira here. Ndipewo namba dzekumashamba show please ndokumbira muditro Google namba dzekumashamba show tione tingavabatsira here.
haisi kupinda still kuyabhudhe ku-UK hatinapiwa ngakupei baby hello nana ndipo namba dzabhudhe kuamerica vekulondon auna kutipa veku-UK hamuna kuvanitomotaura navo kupi Philip ndo vari kuZimbabwe ava vasiri vari ku-UK alright sorry sorry vari kuita vachikangamwa vakukangamwa namba dzekumashambasho tipeiwo guys mashambasho zvatichaita zvada kunoita kamamaka takunofona kumashambasho kuZimbabwe tokutsvagira information kuti vanokutora here tokubhukira iko kwanditi kana vati vanokugamuchira kuti muuye nokuti kunochengetwa vanhu vakati wandei munochengetwa ikoko isi chedu techingodi chingobhadhara nditi kana vabvuma tokutsvakirai transport manje anditika modi moenda munosvikira kumashambasho kumochengetwa muri ikoko kusvikira mapora sezvo mwana achisara nababa vake hake anditika saka imi mukama treatment yenyu chete munopora musarase treatment hanimwana munoita zvakanaka anditika munoita zvakanaka imwai treatment sokudza kwamutana doctor anditika munotoita zvakanaka chete rinogwadza ndorinotoita iroro ramukutopuwa iroro rebrown iroro ndorinotoita tomubhustike iroro mutofa tomwa rebrown iroro ramuto musamborirasa iroro musatorirasa iroro ndochairo chairo iroro zvakaomaka onai mukangoita 2 weeks muchiri mwari brown iroro ndiona kuti munenge makufamba mega asi munenge makufamba motosvika kurimwa iroro risingaiti iroro rorarai rakura munomwa nemvura yakawanda right saka isu chirega tinotsvaga mashambadzo tibhuke tione kuendera mberi nechi nekukutime arrangements saka zvanchete muchadzoka pano andika ndichadzoka pano apa madhepa zvacho muchina akawanda sei mapambasi masana ne1 pamba ari kumatengepi musikana umuswawo isaizani extra large mapamba saka ndingaitimanye kunotenga mapamba ka ndikusiyirei mapamba nejusi yanga chinzi yapera iyi handitika then ndodzoka ndokusiyirai then ndozodzoka mangwana ndichikuzai tarongei handiti saka ndingaichimbomhanya kuenda paspa tinotenga mandikiri madhaipa acho ndodzoka nditi zvemasana ne1 alright ona ndingaindimbomhanya paspa ndovari kuti vasara ne1 dhaipa ndivatadzira madhaipa nejusi watoka chimwa jusi ipi oi ndiko fruit alright ndikudzora mashina Okay guys, mazvionera zviri panapa mazvionera regai tinovatsvagira ningikiri regai ndivatsvagire madhaipa nejusi yacho iyoyo regai ndivatsvagire majusi nedhaipa and then toonesana kuti how best can we help amai ava because truly speaking guys kune zvimwe zvasingakwanisi kutaura varipo andimoona vakateerera hazvikwanisiki kuti nditaure plus inini ndisati ndabaya live button guys nyaya ndinenge ndatoudzwa yese ndine ndichiziva asi vanofanira kunge vachizouya kwamuri vachitaura chi ndinenge ndavatsanangurira kuti zviri kufamba sei handiti saka ivo ndivo kana vasina kuzodzokorodza vanenge vandiudza inini panhingikiri panonzi pachi
pa live handizokwanisi kuti ndiwe nedetail rimwe noti rimwe detail rinenge riri maybe vasingadi kuti ribusheyiwe kunzoko ribude handika ndokumbura kuti muninzwisisewo ipapo handiti kune vaya vanenge vachiti munofanwa kuuya nenyaya dzakazara palive please ina ndikwanise kuuya nelive nekuti ndinoya ndichikudzai zvavasina kwanisa kukudza ndosaka ivo ndichiunza guest kuti ataure nyaya yake ega kana asina apa jamba ipapo handitika asiri comfortable kupataura it's not my place kana kuti my duty kuti nditaure nezvazvo ndokumbura muninzwisewo ipapo chinhu chekutanga. Chechipiri handitika pane maissues kurwara kuri kuita mama vaka pafair talking from zvandoziva hangu muno muSA handitika hanzi saka muiziva mega zvinobatsirani. What are you trying to say Prisma? What are you trying to say? Saka uda kuti ndiwe nenyaya dzevanhu inini pana pandizokudzai kuti nyaya yakadai kana zvinenge zvisinei nesu. Isusu chedu kubatsira handika tinobatsira patinongona panda kubatsigwa. Information imwe iri detailed yavanenge vasingadi kutaura it's none of our business. And it's none of our business. Hatisi kunotsvagana nema secrets evanhu ari deep mukati mezi. Atifambe chimanikidza vanhu kuti tsvaga secrets dzevanhu kuti tipei masecrets tipei kuti mubatsigwe tipei masecrets enyu. No, we don't operate like that. Andika zvatinenge tanzwa izvozvo anoda kubatsira anobatsira asingadi anorega. Anditi please no, I think we need to start blocking some other people vanotaura zvinhu zvinenge zvisingaenderani. Ndochokwadi this page let's leave it, let's have it to have a positive page. Anditika kune vanhu vanobatsira vasingatotaura secrets enyu imimi because muri kuda kubatsirwa. Come on maswija mchirwa live yadzoka andikwanisi kuti ndimanikidze vanhu guys ende vanhu vanobatsira panapo atombobvunze mubvunzo yakadaro. They don't even ask mubvunzo yakadaro kuti kana vasingadi kutaura information saka vanobatsigwa sei. Fambai pindai havatauri zvinhu zvakadaro. Munhu anoda kubatsira chingoziva dambudziko riri panongobatsira guys. Ngative nemwoyo iwoyo. Anditika inini handitombobvunza zvimwe zvinhu zviri detailed zviri deep ndinongobatsira kana ndichikwanisa. I'll just help. And chikuru kubatsira chikuru hakusuda kuziva nyaya dziri deep dzemunhu asi zvanenge nchida kuziva izvozvo. Saka ini ndichitoudzwa guys ndaudzwa ndakatokumbirwa kunzi uyai ndokutokumbirwa kuti muuye muzame kutaura nani nevehama nehama idzodzi dzese idzi antimaona but kuchinzi mari iripo panyaya yemari truly speaking pandatouya ndakatoudzwa kunzi mari iripo. Mari yakaunganidza pane masimba ari kunokuwo akaunganidzawo mari yekuti vainde kumba. Saka vatozotaura kwamuri imimi kuti mari vakabvisa imwe handitika vakabhadhara munhu wechikwereti stofu vakatengesa ndatozozvinzwa iko zvino. Ini truly speaking pandauya ndachida tongo tiche live yekuti tionesane kuti hama tichitsiurana zvatoita zvakaipa kuti kana mumwe munhu akurwara dzimwe hama tadi tinogona kuramba umwe wedu. Zvemari ndatozonzwa kuti ndatoyachidza kuti mari vanayo kuenda kumba anoona so kutozonzwa iko zvinodhaniswa pakatapudzwa 400 pamari iyoyo antimazviona. So tikudenda pamashops papacho rodhi yaibudika iratore tunopoterera right. Saka toda kuvatengera madhaipas acho and then tona tichingavabatsira se maybe usiku tinenge tabata mwana anja musisi vavo vari kuAmerica ende chimwe chinhu chiri kuitika pana mama ava chandoda kungokudzai off camera ivo vasipo ndechekuti vakuita vachirasika njere mashona vakurasika njere vakukanganwa anomaona vakukanganwa mavanzwa vachitaura vega nyaya dzebhinzi nyaya dzebhinzi nechi hamene zvavangu vachitaura vega anomaona saka vakurasika njere zvandatoona inini papapa ende budhi wavo Philip vari kuZimbabwe ndiyanga achinzindira budhi vari kuUK anomaona Buddha vari kuZimbabwe anomaona vari kuZimbabwe antimazviona vari kuZimbabwe havasi kuUK. Saka ivo vanga vatori adamand even vandataura navo ndega before camera vanga vachiti ndina budhi vangu vari kuUK zvokuti tatofunga kuti kuna budhi vari kuUK koita sisi vari kuAmerica koita budhi vari kuZimbabwe koita mwana ari kuDurban antimazviona. Chera feni tozviziva kuti masita tinenge tinawo here panobviswa pese masita tinenge tinawo panobatsirwa munhu pese isusu masita tinosara nawo masita tinosara nawo panobatsirwa pese munhu masita tinenge tinawo totozviziva. Ukaona vanotaurisa vana kana central vanenge vachitobvisa zvako ndoda kutokudzai chokwadi mugare makazviziva izvozvo masita tinenge tinawo. We have my names. Chero kaisa kupepa sara ko rino appear tinotonyora pasi. Chero kaisa direct sara ko tinenge tinaro tinotora nebhuku rinonyorwa pasi. Saka tichitoziva zvedu.
tinenge tichitoziya. Saka I think chingoripo guys is for us kuti titsvaga way forward kuti zvodini handizivi noti apa pari kuti makakatara umwe muri kuti ngavagare muno vamwe muri kuti ngavaende kumba but situation condition yavaveka I think kumba is best. Ndakatarisa ngwini namene bamnini mazviona ose condition yavave kumba is best. Lucinda ndaona sister ndaiona message yenyu ndakangana pane parking up ndinopaka parubuda mota iyi. Zvepa hospice manje hospice inenge ichibhadhakwa inoda ichida bhadhakwa mazimari akati svibei kuti vaindiswe ikoko anomaona but condition yandatoona inini kakumba kwandiri nini kumba is best for now. Dei vanguwana munhu anoenda kunoti vakwanisa kuti avaitire zvekuti avachengete kumba is best guys, believe me guys, kumba is best. Nitoke big langu bameli kakuno kuti ngora tapasigo rakati bisini mafoni padhusi avumi avana basa nasva ngaitenge madhaipa sacho ya pakuita musha handizivi kuti vachaenda nei because havafambi ndeimwe iri kunetsa iyoyo. Hande kumadhaipa anowanikepi madhaipa awo asiriwa timelame kubavusa didhaipa dzavantu vagina didikireko didhaipa dzavantu vavadini orata nadzo kutonadzo wopitiradze kavo hanzi extra large apa anotodhura sei kutingira maviri andeipakingi chamira pala hanzi nemagloves ari papi angawanikwa muno magloves amen mirantaris apana magloves apa guys, apana magloves apa. Esse kuda. Wetangfa. Urekang? Monster apa? Urekang? Monster. Kibang kena batang monster. Yo batu. Ushap. Okay.
Yeah, a challenge, guys. It's a challenge because right now maona mvamacho mukunza muna stove vakatengesa stove saka pekubika hapana. Mwana ya varikutobikira nemutsikana wemu next door ndo ari kutobika achiva pachikafu. Stove chaikubikisa hamuna mumba muya. Stove yakatengeswa vachishureza mari kuti vaende kumusha. Imwe information yavanga vambondudza avo satapa ya kamera TV yamaona yaya iripo yeSony flat screen yaya. Murume wacho anga akaitora baba vemwana akasiyana navo akanogara mumukadzi anditi anga akaitora TV yaya iritonzi yadzoka nhasi. Asi chidzoka nhasi TV yaya iri kunzi yadzoka because kune munhu wechikwereti anoda kuzoitora. Vanga vane chikwereti chemunhu wavanga wanaye saka TV yadzoserwa kuti munhu vazodi munhu yazotora chikwereti azotora TV iyoyo pachikwereti ichocho. Ari muri kuona saka handizivi asi handisati asati mari yacho iripo so far yavo imari plus panoda kuti tionesane solid plan kuti voita sei mai ava voindisa kumusha totsvagira tazorinda kumba here kana kuti moita zvamunotaura zvokuti kwai vanoendesa kwamataura kunonzi uko kumashambasho kwacho kana zvoita sei because it's really a sad situation, guys. It's really a sad situation. It's a very sad situation. Kurwara kusekani, guys. Kurwara kukumbiri munosiya nditi. Unogona kuva usingarwari neHIV asi unogona kuva uchirwara nechirwere chimwe. Kurwara ngative ine moyo. We are all human beings despite utsinye watinoita tichitirana. Hakuna anoapply kurwara, guys. Hakuna anodawo kurwara. But zvinongouya unogona kuva usingarwari neHIV but uchitorwara neshuga chaiyo. Antika kana uchitorwara nediabetes kana kuti nenzi asthma kana chimwe chirwere zvinongouraya. Iko zvino ari kufa neCovid vasina kana kurwara. Covid kunonzi abata Covid nhasi mangwana pachina